Advocate Nelson Chamisa have been shabangutized. Hazvina kutombomira mushe. Muri Zimbabwe kune maphotos ari kutenderera right now on social media evanhu vari kuprotesta vakabata zvimaplakadi vakunyora kuti Chamisa must go. Zuro ndizuro Shabangu akaitawo karali kake kubulawayo ko ane vanhu vanenge 6 vaipa sure kuti vanenge vangonza uye kamafesa angu titese tumboita zvatiri kuita mungodeedzawo tumakamera kuti vaone kuti tine zvatiri kuita panapa. So vanhu havana kuita show up nehuwandu sekutarisirwa kwazvinenge zvichiitwa semunhu ari kutsika matsimba anorema, matsimba anopisa. So panapa manje zviri kuzofungidzirwa kuti gurupu revanhu vane zvimaplakadi zvakanzi Chamisa must go, vanhu vekuti vanogona kunge vanga vabva parali iyoyo yemukomana Shabas vobva vatanga kumhanya vachidedzera kuti Chamisa must go, because vanhu vanenge 3-4 vatanga vane zvimaplakadi zvavo zvakanzi Chamisa must go. But ameno isusu kusazoziva kuti zvivindi vanhu vanozvaona kupi zvekurwisa munhu kuti agara ari down kudhara, munhu agara akatsikirwa nezvakawanda vari kumurwisa, because panapa public enemy iri kuda kunyatsorwiswa nevanhu is ZANU-PF. That one is not a secret kuti vanhu havasi kuda zveZANU-PF handiti. But manje una vanhu, the funny thing ndekuti muri kuona muri kuzvita opposition maakumborwisa mumwe munhu weopposition. It doesn't make sense because vanhu veZANU-PF vacho vakanyarara vakadzikama, havasi kumborwisa Chamisa wacho direct. But ava vari kubata zvimaplakadi avo manje ndo vanenge vachiti Chamisa must go, asi vachizvita vanhu veopposition. Ndo patiri kuti Advocate Nelson Chamisa have been shabangutized.